Ndichaclasha nemafesi kubash. Ndava kungoda njani chete paclash. Ndipei Kadija kana muchida clash. Ndiclashise nafaceless nhasi. Ndapedza muchati pamamaxi. Chandichaita haasi majokes. Ndichamupedzera kusvika abvisa chimasi. Oh no no. The girls them popo. Oh oh. Tyoki tyoki nhasi ndokutyora riki. Bandiri bandiri ini ndogara muchiki. Ndonzi Mr. Faki Faki kana Mr. Mambo. Ndine akasimba sarambo. Zvavakuka mechiriki fire. Uya warova kariyezi. Levosi mudze mawani. Uya uri ready panapa magetsi. Zvavapuka mechi fesilesi. Uya wakarova katirezi. Bantani yatotsvaka pesi. Uye wadya nhasi handina mesi. Bedroom bully, reka bedroom bully. Ndoda kukupedzera isa chihuri. Ndoda kukusiya wapwanya mduri. Yese yaunolava ndobata. Ndoda kukuita kuita kunge sezo. Sapaparika ndoda kupinza levo. Sambovhunduka ndini watobaga. Ndoda kukoseya wadeketera. Ndotanga ndakukurura ndoona zviri mugallery. Ndotambisa tambisa zviri mubhuchari. Wabva wanditambirawo kasesalari. Ichati ngi pasina kemikari. Nekuti zvawakatakura izvo shamwari. Ndichazviwina chete nhasi selotari. Chero uchinuhwirira sechingwa mubhekari. Mislamitantiuta kusmell like mochari. Zvawabhuka mechi fesilesi. Uya wakarova katirezi. Bantani yatotsvaka pesi. Uye wadya nhasi handina mesi. Zvavakuka mechiriki fire. Uya warova kariyezi. Levosi mudze mawani. Uya uri ready panapa magetsi. Maskiri acho panapa ihobho. Ndorova pungwe samahobho. Ndichakuzvambura ziso rikabuda semagiropa. Ndimwe piritsi ndokurovera tobho. Ndoda kukutambira kusvika wapakwara. Nekuti handina mesi panyaya dzekugwata. Especially under the shit unokuvara. Saka wangu ita izi unovaparara. Ndichakuisa musoro muwodhiropo. Ndongorova besu chete richinzwa mhepo. Ukaona ndakupina inini pasopo. Skini ichatsedzerera neziya sesipo. Kuseri kwakafuta kunge churu. Mira ndikumorele gore majuru. Ndoda kukusiya wakariti tuzu. Ziso ipapo ndakupedzera. Awapuka mechi fesilesi. Uya wakarova katirezi. Bantani yatotsvaka pesi. Uye wadya nhasi handina mesi. Zvavakuka mechiriki fire. Uya warova kariyezi. Levosi mudze mawani. Uya uri ready panapa magetsi. Bedroom bully, reka bedroom bully. Ndoda kukupedzera isa chihuri. Ndoda kukusiya wapwanya mduri. Yese yaunolava ndobata. Ndoda kukuita kuita kunge sezo. Sapaparika ndoda kupinza levo. Sambovhunduka ndini watobaga. Ndoda kukoseya wadeketera. Ndotanga ndakukurura ndoona zviri mugallery. Ndotambisa tambisa zviri mubhuchari. Wabva wanditambirawo kasesalari. Ichati ngi pasina kemikari. Nekuti zvawakatakura izvo shamwari. Ndichazviwina chete nhasi selotari. Chero uchinuhwirira sechingwa mubhekari. Mislamitantiuta kusmell like mochari. Zvawabhuka mechi fesilesi. Uya wakarova katirezi. Bantani yatotsvaka pesi. Uye wadya nhasi handina mesi. Zvavakuka mechiriki fire. Uya warova kariyezi. Levosi mudze mawani. Uya uri ready panapa magetsi. Asikana tavaona. Asikana.